Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell television. Tsanangura tichingotaura pamusoro the Python Queens airo drama rokuita se ratiri kupiwa mutakunanzwa tokupiwa neNice Boom team iri kuita se iri kuita zvinodadisa. Saka tangoti tingoreview apa episode 8 yanonoka kubuda, saka tingoreview kuti no ichange yakaita sei ende are they doing good job pane zvavari kuita. Indi zvatiri kudzidzawo nezvatiri kuona pane zvavari kuita, because zvinhu izvi kazhinji zviripo pakuti dzidzisa, zviripo pakuti batsira zvatinenge tichiita se zviripo pakuti batsira zvinhu zveupenyu chaizvo pakuona kwatinenge tichiita tinofanira kunge tichidzidza kuti izvi zvaitirwei apa panga vachiekta chiya. It's not just entertainment, hakusi kuimba zvinyadzi kana kuita sei, but zvinhu zvekuti zvitibatsira. Saka kuona zvedu takatandara kudai, kana uri munyowani don't forget to subscribe, tichiona kuti no zvaitirwei apa, chii chakaitika apa, chii chakaitika. Saka chinge tichitsanangura pese, and paunenge waonawo pandajamba, let me know in the comment section kuti zvakamira sei. Saka tisingapedze nguva, let's go. Saka apa tinoona vachifamba vari munzvimbo yegomo, hanzi nzvimbo yakataurwa nezwi raMwari kuna Ozemwa. Saka toda kuti tione kuti chii chichaitika kubva ipapo. Right now inini hangu maonera ndiri kutoita ipapo apa patori nelesson yekuti kana uchienda kana munzvimbo yegomo kana kuenda kunonamata, it's by the grace of God kuti utozosvikeko, ende kuti usvikeko haungosvike, unofanira kunge uchitonamata even munzira imomo, nekuti pane zvinenge zvichitokurwisa zvisingatode kuti unamate, zvisingatode kuti uite se uende unonamata. That's why tiri kuona vari kufamba vachinamata, vari kufamba vachikudza Mwari, because kutori nemweya inenge yakatokutarisa. Paundochengeta mari yemota chaiko kutori nemweya ichati hama uyu mwana akandorwara. Paundochengeta mari kana stand, patori nezvinotoitika. Saka apa ndozvese zvatiri kudzidza ipapo. Chii kuti mutange maneta nekuti mukada kutendera mhepo kuti ipinde mamuri katinokundwa nerima. Utafia profeti haini nangu ndaneta, ndochokwadi checho ndaneta. Kana nini profeti utaura chokwadi ka ini nangu ndaneta, plus inotangukanwa maomo profeti. Zvamuri kutaura vana vangu ndiri kuzinzwa, asi mukatendera mhepo kuti ipinde pamwe chete nekugara mukati mamuri, tiri kukundwa. Isusu takatumwa kuti tikunde, hatina kutumwa kuti tikundikane. Saka tinokumbira kuti muise mwoyo yenyu pamwe chete kuita kuti tikunde mhepo iyi. Ndofunga kaka mangoona zvinhu zvataona kubva patatanga kupinda mune rino sango. Apa unotoona kuti even wacho ane problem netsai wacho ari kutoshama ngaya handizvi, anenge achipapa paya anenge achitonzwa kuda kutodzoka, ende zviriko mureal life zvinhu zvari kuita. Big up yourself Nice Boom team, mukuita se mukusota, zvirimo mureal life izvizvi. Variko vanhu vangaita seizvozvi zvekutoti iye ndiye anenge ane problem, iwewo ndio unenge wakatosimba uda kumubatsira, but iye wacho anenge aitonzwa kuda kudzokera kumba. Izvezvi kutomuti atidzokere anogona kutofara ipapo, but anogona kutozoti akumba manje apa dambudziko rangu harina kupera kapaipai. Saka ndo zvinoita se zvinoitika netype yajedza iyi inototaura hai isisi taneta isi, but chinongodiwa kuita sei kushingirira paupenyu. Life is not an easy journey, haisi easy task. Kutonzi uri mupenyu kutorarama kwakatongooma, kwakatongoipa kwakadaro. Saka let's watch tiona kuti tichadzidza zvingane pane this episode. Zvakare chiri kukupai kuti munete imhepo iyo yamaona iyo. Saka mukada kuti ichenjere kuti ipinde pamwe inogara mukati menyu imimi, tiri kukundikana. Ndokumbirawo mese musimuke tinamata. Simukai tinamata. Jehovha zvakanaka teni. Hanzi naMwari tikanamata tikanamatisa, pane mweya mutsvene uchaburuka matiri. Asi kuzoti uchaburuka uri panani, uchatisimbisa kuti tipfuurire mberi nerwendo rwedu zvaka.
Sefa! Ita muchumano. Right, apa pane pandiri kuda kuratidza pakusvika apa manje ipapo pane imwe big lesson zvekare even iyoyo lesson iyoyo even kana kubva mubhaibheri taingozvidzidza ende taingozviona zvichiitika rega mutange mapaona ndozopataura zvangu. Makadiwa shukuru wangu. Tiripo zvedu makadiwo sekuru. Ndini ndinetwa wakadya mbondoro huru yemushango muno. Yakandati ndikuudzeiwa zvikuru wangu kuti kwamuri kuenda kuri kunovhiwa, muri kunofa mese. Saka ndati asingadi hake kufa. Ngauye ndimuburitse mushango rinoi. Rinotyisa. Womwe sekuru zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa. Asi ini ndine rwendo rwandakatumwa nababa kuti ndiene ndinozadzikisa. Zvakare ndine basa randiri kufanira kuti ndiene ndinoita. Saka ndapedza kuita basa iri ndopandichabuda mukati mesango rino. Kwete zvamuri kutaura iri. Handisi kutaura newe muzukuru wangu. Ndati asingadi hake kufa. Handi kuda kuburitsa mudambudziko rerufu. Saka baba wako havapikisani neni mhondoro yemuno. Hama dzangu, I think zvataurwa nasekuru masvinzwa. Musango muno muri kutyisa ende sekuru vati tese tichapera kufa. Ini ndakuenda nasekuru vandibuditse musango rineri ndoenda kumba. Newe Tari, unopenga here iwewe? Unoda kuenda nasekuru ava unovaziva. Uri kuona zvakutaura zvichiita here izvozvo? Netsai, pakete nyaya dzako ini ndandisipa. Sanje. Ende izvi zvinhu iri tipo rokusota because izvi zvinhu zvinotoitika kuti pane yadhevho anouya achitanga ari kukuoffer like the special thing in your life, like the thing that will save you, but iye anenge atori nezvaanenge achida behind that thing chaanenge achioffer, and most of the things devil zvaanooffer they're fake. Zviri fake zvese hapana nachiri real ipapo because apa ari kunzi auyezo ende ndopaunoona even kana mugarden of Eden kuti nyoka yakauya nesweet tongue, atori nekasweet tongue, ende chinozomupa uswiti ihwohwo ndechekuti anenge achiziva maupdates kuti anokuona kuti apa kula wabudikira nekumberi, wai vasina kubudikira nekumashure, vanenge vari updated vachitoziva vachitoona. Saka chinoitika ndechekuti chinodiwa kungwara kana uchichinge waita se uchinge wasangana nazvo, ende ndosaka zvichinzi dzidzai kunzvera kuti kuona kunzvera kuona the difference between the light and the darkness, the bad and the good thing. So let's continue watching. Ndoramba ndichipinda munyaya dzako, ndakuenda. Tari mwanangu, inga ndakumbira wani mwanangu. Wakanzwa wani zvakataurwa nababa kuti ngatifambei tiri pamwe chete tinosvika mwanangu. Mama, muri kunyatsoona kuti musango muno muri kutyisa ende sekuru vari kunyatsotsanangura kuti tese tichapera. Ini ndakuenda kumba. Tari mwanangu, ndokumbira unditeererese.
tari nhau iripo tinofanira kuti tipedze rwendo urwu sematangiro atakahuita pakutanga. Ichokwadi kunzi tinogona kufa, asi tinofanira ndokunge tisina kuteedzera zvatakaudzwa nababa kunzi tiite. Ini ndiri kuenda nemi ndichinge ndapedza zvandiri kunoitawo ndichadzoka nemi, asi ukadimbudza rwendo panzira unoparara mwanangu. Imbabe, mundikwanire mazvinzwa. Imbwa yemunhu. Zviri kutaurwa nasekuru kuti tese tichapera kufa hamusi kuzvinzwa. Ndisiye ndiende kumba. Imi kana muchidaendera mberi nerwendo rwenyu, endererai. Ndakuenda nasekuru. Ndakumbira wani mwanangu, Handivi, endai munofa. And most of the time acho anodyira kumashoko adhevhu kungoenda kugomba, hapana kunzi unoendeswa pamusoro kana ita sei, kungoenda kugomba. That's why Jesu pawakatemtwa achinzi hei chinja dombo uite chingwa, iwo wakafasta kutongoparadzwa, but unongoita ngokutestwa kunzi hadzina simba, chichichi hadziziwe. So anongobuda pane vamwe ndiye anongoenda kunonodyiwa. So let's continue wachitoona kuti tosvika pasi. Ndatenda munofa mese. Hanzi mukupera mese tese tichapera. Ina hazikuda zvekufa. Ndakuenda. Aiwa, hazvisi mhosva hazvo. Kana iye asaudza zvake kuti arida kuenda nasekuru avo, ngavaende zvavo. Arida kufamba neni, ari kuzati arida kurarama. Ngatipfuurire mberi nerwendo rwedu, nekuti ribata rekai takapiwa kunzi tikunda, takupiwa kunzi tikundikane. Saka ngatifambe rwendo rwedu. taure mukuru wehako unyerere unosvika Ndeo vakutora haazokudze kuti kwandiri kuenda newewo haufaniri kutaura, unofanira kunge wakanyarara, ende kunzi usataure kunzi usangware, watopusa kudhara. Waifanira kunge dai wakangwara, dai wangwara kubva pakutanga, manje apo watopusa kudhara, saka chinyarara. Kusekuru mamirire apo. Fambai kana isekuru. Sekuru. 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 Sabra rosati one down, devha awina, atora kamwe. Sai baba panenge atori nedzimwe pfungwa dzekuda kuita sei, kutora kamwe futi, ende anenge ane mastrategies haaperi. Ndosaka Jesu even kana mushoko ravo vakatozotaura kuti vana verima vakatongwara kukunda vana vechiedza, because mastrategies chete haaperi. Wezi panyika pana vakabva totibatira mari chaichai. Iwe kana wakuida unonzi huya utore, but hautore mahara. Unozonzwa kunzi zvine ropa, zvine chakati, zvine mhiko, wakutolimitwa futi. Hapakaipawo mana. Saka let's continue tione. Mira Jeza, mira mvura. Imvura haina chakaipa chiri pairi, asi pane mweya wakaipa wapinda mukati mayo, urida kuparadza pamwe chete nekudzimaidza rwendo rwenyu. Saka regai nditange ndainyengeterera. Kana ndichinge ndapedza kuita munyengetero wangu, pane simba rekumusoro kudenga rinoda kuratidzwa. Musatye zvenyu kana kushushika. Tarisa kuti how many challenges aunosangana nawo aunofanira kuita overcome kana if you have achieved a great thing. Unowanawo magreat
challenges papapa devhu anogona kunge atoriya aitisa dhemu iroro pamberi pavo ende achiziva kuti vaane nyota uibata saka pakaipa kana wangozvipira kuti you want to go up, expect great challenges. Kana if we want to achieve great things, expect great challenges. Ndo zvatiri kungoita sezvatingodisika kunzi rwendo runoda kuparadzwa because ruri kuziva kuti ruri kuzivikanwa rune kusevha upenyu. baba nere mwana komana nere mweya mu utoi chakaipa ndakubera ndakukumbira amen bakasunu asi zvichiroti pandave panapa patave vazhinji asi uzhinji uchava zhinji nemweya mutsvene saka patosona tiisa mwoyo yedu pamwe chete igare iri pamwe chete kuti tiende tonorwisana pamwe chete nekukunda nehondo yatiri kufanira kuti tirwisane nayo. So thanks for watching. My name is Bombshell. Pakangobuda imwe episode tichingobuditsirana futi zvidzidzo zviripo pa that episode inenge yabuda tichingoreveal also. If you are enjoying this, don't forget to subscribe, like, share and comment our videos. Thanks for watching.